We thank you, Holy Spirit. We thank you, Jesus. This is the day that you have made. We choose to be glad and rejoice in it. Your name is above all other names. The name that speaks better things than the name of our ancestors. Blessed be the name of the Lord. Blessed be Jesus, King of glory. We are praying for our marriages. Some of our marriages need healing. Some of our marriages require revival. Some of our marriages need resurrection. They are already dead. Some of our marriages need to be upgraded to another level. Help us, O Lord Jesus. Glorify your name in our lives. In the name of Jesus. Lord, I pray that whosoever shall watch this, their lives will never remain the same. There shall be transformation in their well-beings. There shall be transformation in their marriages. To the glory of God the Father. Thank you, Jesus. Welcome to Soul Food with the Bishop, where we give you the food for the soul. Yeah. Today we are having a very wonderful topic where we are talking about marriage. We love marriages so much because marriages are part of our lives. All of us here are products of marriage. It's because of marriage that we are here. So, yeah, marriage is very, very vital. But I'm not going to go on a marriage touch so. Abandoned in the and faro, but Shakaoma Pachera. Thank you for joining us. How are you? It's good to hear from you, all our viewers. Thank you so much. May God bless you so much. Okay. A normal human being loves marriage. At one point, you will want to get married, or you are already married, because even God values marriage. He is the author of marriage. After placing the man into the garden to till it, at one point he came and said, it is not good for a man to be alone. I shall make him a helper sufficient for him. So, it is God who started marriage. So, what are your attributes? I don't know if that's the correct English. Or the things that you consider when you want to choose a partner. Most of us are now single again. Some of us are single, but with husbands and wives. You are living like a single person. You are living like you are not married. What
is your criteria of choosing a partner? You know, we are in Zimbabwe. We are in a very harsh economical condition or environment. So some of the situations that we are facing as a country may also contribute to the choices that you make when choosing a partner. So if you're a lady, obviously you would want someone who works, who has got a stable income. You look at all that. When you ask a Christian, what kind of a husband are you looking for? They will tell you, I want a God-fearing man. Almost everyone that I've asked this question, they say they want a God-fearing man, which is not bad. They would also say, I want a man who is stable financially. They will also tell you that I want someone who is good looking. Ndito ana wakashata. Munhu anodawo murume kana mudzimai wekuti akafamba naye anoti amuchiona. Hauzodiwewo munhu wekuti unoita kukurudzira. I have discovered kuti kune vamwe vanhu vanenge aine chimota chake chakangoparara so. Saka kana akasvika pavanhu akapaka so anokuti this comes at kutamba nayo. Toti aiwa chimota chakadai. Kumana rekani skid hapo reke muone zvachinoita nditsike munzwe power racho. So they will rev the car to show you the power. Many people do not want such kind of a partner. You end up telling people that meaning to say, in a certain area maybe, yeah, it is so excellent and people don't know. You want someone who will appreciate that you made a very good choice, which is not also bad. But when I was talking to champions yesterday, the ladies group that I lead, I was saying, you should know that when you are choosing a husband, let me start with women first. When you are choosing a husband, you are choosing not just a man who is going to see your children with you. You are not just choosing a provider in your home. You are not choosing someone that you go in bed with whenever you desire. You are also choosing a lifetime leader. Someone who is going to lead you. My decisions are an impact in life yako. Whatever they will decide will have an impact on your life, either positively or negatively. So you must bear also in mind the person that you are putting over your life as a leader. The word husband means master of the house. It means the Lord of the house. So when you are choosing or deciding on the type of a Lord or Buddha, you have to put into consideration a lot of things. You are also choosing someone that you are going to spend most of your time with. Maybe you are choosing someone that you are going to be spending most of your time with. If you choose to get married to bishops like us, my God, even if I'm invited to come and preach in UK, there will be your ticket in mine. We will be together. We travel together. We do everything together. In church, we sit together. If you try to sit with others,
You will see Evangelistic Timothy will call you there saying, may you please sit with your husband. They are saying you choose a lifetime partner, someone that you operate with in every aspect of your life. So, character yemunhu wawasarudza unofanira kuziva kuti character iyoyo ichauya futi kwauri. Their behavior, their conduct. You know, women are so sensitive when it comes to the issues of cheating. One thing a woman doesn't like is to have a cheating husband. The thought of it sends some chills into their bodies. They want a man who will be faithful to them. So, akaona murume asingaentertaine vanhu anobva aona kuti amuchiona this is the kind of a husband to be with. Kwete munhu anongosekenyekera munhu wese akangona muri sei makadizha nyaya makachena. You have got somebody who is disciplined. So it makes you feel good. Hazvina kuipa izvozvo. It's your choice. But unofanira kuziva kuti kunyarara uku hakusi kunyarara chete kwepublic, kunyarara futi kumba. Saka iwe uchange uri munhu anofara chaizvo, but uine murume akanyarara chaizvo. Vanokuona vanokuchiva kuti inga zvenyu murume wenyu hazinyerere. But it will come a time when you want to have jokes, and he is not a joker. You start to crack a joke, and they are just looking at you like, what is it? Akakunzwira tsitsi musiwo yanoseka, but usika kwandi kongoti, aya, atoseka ipapa aguma. Ukada kutanga imwe tako, nasi kwakanaka. Uchingofarira zvinhu nyaya dzisina kana basa, vade kungotsvaka bhaibheri maverenga. Wakati kaunochida munhu anosvika muaristereki anokuisa bhaibheri apo tiverengai bhaibheri, ndozvinokupa itaura nyaya dzisina musoro. Ukada kunyaya wasikana shamwari yavo kuti asikana zvaazoitwa nemurume ndasati nyaya dzomumaraini munodzidiwa dzenyu mapedza mahwindo akasviba ayo kudai makirina. Saka uchaona kuti unogona kutanga suffer in that marriage. Hauna kurohwa, hauna kuhurirwa. But what is happening has an impact on your life. You are having somebody who doesn't enjoy life in the natural. Enjoyment yake akabata bhaibheri akaverenga akapedza akanamata akatenda Mwari ndinokumbira uchikafu uchikapedza chikafu ubata ngikine otanga kuona TV. Iwe waisiyo life yangu uchitarisira, but wakatarisa only one side, then the other side is beginning to suffer. Kana ari munhu ane chimeso nhasi wamubata nanenge, mangwana adanana neunengina wako, mangwana adanana naamai nini, mangwana uyu pane vamwe dzimwe vamwe vakuasha pekuti anopedza dzinza rese achidanana naro. Unotoziva kuti pamamai nini isaya pavari 7-5 pane zvakaitika. Ari murume wako womubata negirlfriend anokuudza kuti I'm sorry, I love you so much. Iwe womuregerera nekuti unoda imba uye nekuti unomuda futi. But iziva kuti varume kana tati I'm sorry, iwe ukangoti yebo takutofunga kuti zvapera. But to women it's not the same. Whenever a woman is heartbroken, they take long to heal. It's a process. Uri process usati ukapora nengaita zvimwe. Saka in everything that she is doing, that he is doing,
zviri kuchinja character yako. I want men to listen to me right now. Whatever you say to your wife, whatever you say, whatever you do, your actions, your responses, your reactions to your wife, those things, they begin to create a different character which you did not marry in your wife. Let's say you get married to her and she's 18 years old. She's this innocent young girl who is so much in love and who's looking forward to a great marriage. Then she comes into your life. And I do not know, a lot of things happen with men because men expect change when they get married. Women don't expect change. Your wife, when she agreed to marry you, it was because of your behavior, your character, the way you used to do things when you're in a relationship. There were a lot of people that were asking her out. Maybe she had 2, 3, 4 boyfriends, including you. But your conduct and behavior contributed to her making the decision of marrying you and not the next person. So they are expecting you to continue doing those things. Yet the moment a husband gets married, a man, no change from being the boyfriend to become the husband. So there are certain things he used to tolerate that he no longer tolerates. Why do you but why? Why can't you just be quick with your things? That does not happen when you get married. What's wrong with you? Your IQ is very low. You are so slow almost in everything. So treatment as a girlfriend, you might not find it as a wife. So many women, when they come into marriage, they come into a different setup from the one they've been expecting. I've got this woman, I've got this man who is different from the men that I had a relationship with. Saka, obviously, I need now to adapt to his kind of life. So other women don't adapt. They try to drag you back to what they saw in you. So already you have got a marital constraint. Your marriage is already suffering as it starts. That's why there are people who tell you that I only enjoyed 2-3 months of my marriage. The next, it was hell. Why? Because but 2-3 months, the transition, migrating from boyfriend and girlfriend to become husband and wife. So the men and a certain character yanga seen before. Chimwe zvacho zvinoya natural. Chimwe zvacho zvinoya nekufurirana. Indochitadza mukadzi unotakurira handbag. Indochita munhu akajiswa iwewe. Saka maizviita pakudanana maitakurana mahandbag. Akatonhorwa. You remove your own jacket, make a put it on. Now akatonhorwa unomudzoti saka iwe wachibva kumba uko. Indochita ndiwe mwari. Unofunga kuti iwe ndiwe unokontrola weather. Inofunga pakatakura jacket rangu ndinopenga. This is fun. Saka uchaona kuti things will change. And passion kuita izvozvo inovarume pamuri kudaro muri kucreate a different character foot. Iye aona a different character. And your that character is also building another person in your wife. And now she's building up. She feels like you betrayed her by not exposing your true colors in the first place. What I'm hearing here. So you see,
God help me. So you see now that the moment you begin to show a different character soon after marriage, your wife may, I'm not saying that's obvious, may begin to think of those guys that she had to let go to choose you. Okay, Sakadai and choose her like so. I think this would not be happening. Saka zvimwe zvacho zvinogona kulead your wife into entertaining other men. Number one. Number two, unyoro hanga ainaho pakutanga, meekness, trust, innocence, dzinotama. She will become this quarrelsome woman. Ukuthi akatanga kupenga, so you will not like it. For you to think kuti character yabva kupi, auzvizivi. Dambudziko rako nderekuti my wife has changed. She has not been like this from the time that I married her. Hanzvanzi dzako dzokuzoti achikona kuchinja saka ndagarika ati wakachata naye ane ringi kamuoko ane ringi saka akuita zvaanoda saka saka tibikire pamba kana tikasvika akutoignora ane mamutsu aisi nyaya yekuti ane ringi muoko. Pese every word rawaisa pamusoro pake, every mistake yawaisa, every chii chawaita changa chichivaka a certain character out of her. Saka she becomes now the product of your inputs. Whatever you deposited in her, she has become that. And now looking at her, you cannot even trace back to your character. But okay, this woman has become a monster because of me. So newe wamkatsi hausiriwe chete wakusafa panoda. Even pauri kuti uchipengereka zita riri kusviba panyaya dzekupengereka nderako. Even iwewe kuti uchifunga kuti ndiye akudaro, ndiye akukonzera kuti uchitanga kuva violent, uchitanga kuva munhu anongofungira, uchitanga kuva munhu anoshusha, aufungi kuti ndiye. Tikatokubvunza kuti character iyi yabva kupi, unokuti vanhu vanondijairira sere. I think kunyarara kwangu anofunga kuti kupusa anofunga kuti andigona kutaura. I will show them who I am. Yet it's not you. Wakafanana nevanhu vakaenda ku South Africa anatino nana Prophet Gideon. Ngotaura kanyaya kadiki Shem ne vele. Shem na ne uyatanga rini vanhu vangu vari muchidhungwiza manje. The moment yavanopinda mu South Africa vachiswera nana ne vava, they begin to adapt kuhune. And zvinoitika unknowingly and unconsciously. Unozongoona wakutaura vele. Why? Because uri mu environment ine vanhu vanotaura vachidaro. Saka ukava nemurume ari violent mu life yako, in no time you're going to become a violent woman. Ukagara nemurume anochita, very soon you're going to become a bitter woman. Bitterness yako icha affecta murume wako wacho iye ari kuchita. Number one, uye ana basa ndiye akazviunza, but aiperere ipapo inoenda futi kuvana. Uchapedzisira wa munhu akaipa uri iwewe, uchapedzisira kuva munhu asingaswereke naye. Hakuna munhu achada kuswera newe nekuda kwezvaunoburitsa output. Saka uyu akupa character isiriyo anogona kutadza kuita stand the monster that he has created. What will happen? At the end of the day, your marriage will break. You chinzwa futi ngai anga akanenyepera akazondichinjira ta marriage. Uyu achitofuta akachinja pa marriage. You break.
marriage yabreka dambudziko richange riine because varume vazhinji kashoma kuadapta kuzvinhu zvevanhu. Men, they've got their own personalities. But iwewe ndio unenge wane character change wadiniwe manje. Wakutoona unge you've seen it all in marriages. Saka the next person who will come achida kukuroora will suffer the consequences of this man akakusiya. Akangoenda pa online chete as long as asina kutaura newe, BP yako yatokwira zvekutotsamwa zvekunzwa kuti ndimushure anofana kunge achitaura nasomeone chete. Akutaura nasomeone, that's true. Sei uri kukanganwa kuti musi wamakasangana akatokupa WhatsApp number. But namba dzako pa WhatsApp dzakatita kurota anga aripo asati asangana newe pa WhatsApp. Aine vanhu vaitaura navo pa WhatsApp vasiri iwewe vachiri vapenyu vasati vafa. Already munhu anotogara ane vanhu life yake. But the fact yekuti wauya iwewe haachafanira kutaura na anyone kunze kwako. Nyamba haisi mhosva yako. Une rimwe raiti kana riri pa WhatsApp pane zvari kubika zvisiri. Une messages ma WhatsApp wakaona akawanda ichihure from your previous husband. But kwa uya uno wamushe manje asingaite izvozvo but ane WhatsApp wo. Zvawakaitwa neuye zvichakonzeresa kuti uspoil relationship yaifana kukubudisira good results. Saka uyo achakusiya futi. Chaari kukusiyira inhawu yekuti iwewe wane kuvava. You are a bitter person. Andooneka kuti hakuna kwatukuenda nemunhu. Akada kuita nharo sesu vamwe tinoita nharo kuti andomuroora chete, anodzikama. Anokuroora chete kwacho. Vanosirwa futi vamwe tu vanhu. Ndiwe usingachagarisike newe. I want to tell you something. Munhu kana apossesswa nedemon, each and every demon rine a character rinotakura. A demon, when it enters the body of a person, it begins to control that person from inside. That's why some of them, they do things, and after doing those things, they will tell you, I don't know what gets over me. I just see myself doing these things. Saka, under the influence of demons. It's either dana na vanhu wakawanda panguva imwe chete. It's either kuba. It's either kune demoni rekudhakwa. Kuti unodhakwa zvokupenga. Zviri neinfluence imwe yechina. Wakagarwa nemadzitateguru musystem yako vanorequire beer every now and then. Saka each and every morning unomukira mumashops kunotenga doro to satisfy the desires of the spirits that are possessing you. Character every time you are fighting people. Saka tikakuita deliverance, tikaburitsa mweya iwoyo outside of your system. Unogona kukontinue uchihura. Unogona kukontinue uchiba. Unogona kukontinue uri violent. Pasisina mweya wetsvina pati paanewe. Nda mweya wetsvina pawaikuitisa zvinhu izvi. Why train a body yako to expose you to such behaviors? Zvekutoti wakunida the renewal of your mind by the word of God. Kuti uchidzoka kuva munhu kwaye. Saka unogona kusiyirwa character nemweya wetsvina. Anozonza akaipa harisi demoni ranga riri mauri ndiwe. So andira kuti uzive nhasi kuti kune vasati vapinda zvakare kana vasati vapinda in the first place in marriages, those are the things that you need to consider, because the person that you are going to get married to is going to shape the kind of behavior you are going to be having. Behavior inayo izvozvo haisiriyo yauchararama nayo. Yauchararama nayo ichashapwa nemunhu uchasarudza. Kune vari married, you can concur with me
But you are not the person that you used to be. You were trained, you became so militant, wakawa soldier. Because pese panodziva soldier kutrain. Chinonzi training in soldier chief. Anditi kungobvisa munhu vachiisa humuka. Because soldier basa rake ndere kupanishwa, kutembwa neego yake inopera kusvika munhu akapurunika. Ndo inonzi military training. They are removing munhu vachiisa musoldier inside of you. Saka uchaona the same thing can apply to marriage. Whatever your husband is exposing you to, whatever your wife is exposing you to, you are becoming that. Pane chiri kubuda mauriso. Noziva here kuti kana wanorana nemunhu, mudzimai wako iwewe kana achikubvunza daily, naiwe inguva idzanosvika pamba kudzakadai, iwe muti ndiri mwana wako here, unofunga kuti unobvunza ndasvika nguva ipamba mangu pana handingaita basa unokubvisira mari uko. Ndakabvisa mari yangu 3000 ndouya pano kuti upote uchindibvunza ndaswera kupi. Nai marara kupi? Ndarara kwandoda, wanga ufunga kuita sangoda utera wewe. Akata send a message yakanaka, hi baby, where are you? I miss you so much. May you please come home? Inompidu kukira hiyo. Saka ndorega kushanda ndoswera ndakavharana neumumba panojiwa nemadyisiro aunoita. Mai vako vanogara vachingofona chinoda mari. Mari yacho futi iyo inonhongwa. Can't I work? Pauri kudaro uri kuuraya mafeelings ake. Nda ikoko kwese kwakubvunza kuti uri kupi, warara kupi, chichi. Isusu varume tinoti kunetswa, but vakadzi ndo inonzi love. Saka achatanga kutraina mind yake kusaita hanya newe, nda as long aine hanya newe, she will always be prompted to ask you. And she knows that as long as she asks you, something painful to your heart is going to come out of your mouth. So she will begin to process your mind. Kurarama asinewe msikurumaki. Saka anozosiya kuchikubvunza kuti warara kupi, waswera kupi, uchiri kupi dza 10 p.m. Iwe ugofunga kuti handamugona, wanga akajaira kuda kundidetsa. Nyamba hauna kumugona, asiyana newe. Love yake yapera, maakugarisana. Panotori nevamwe vakutoti wacha izvezvi right now, vaakugarisana. That zeal, that love, that desire kubvunza mwoyo wako kuti waswera kupi inopera. You know, I always say this. Every time you push someone away, the moment you do everything to push them away from you, they will start to get used. They will start to get used to newe. As long as you behave like they don't matter, munhu anosvika paanojaira the kind of lifestyle yawamusetera. Mumusoro make muchatanga kuregister kuti asimarried. Zvinodzokera futi kuti anotanga kuentertaina ma-ex. I always say this even on radio. But I don't know what happens. Have you discovered that whenever you have got a fight with your wife, every time you've got a fight with your husband, my ex ako anoita sekunge arota kuti you are lonely, they start communicating. And because you don't have anyone to talk to, you begin to entertain them. Many people do pavakatangira kuhura ipapo.
ngasingade kuura but pane pakunetsana kwakakaita. That's why the word of God rakataura richiti musavidza zuva makatsamwisana kana makatsamwa kuitira kuti Satani arege kupinda pakati penyu. Saka Satani unoshandisa, ndozvaireverwa izvozvo kuti Satani unoshandisa kusava close kwenyu to bring others. Saka many people vanogona kuita 2 months vasingataudzani. They don't sleep together. Murume anenge achirara pakauchi, mukadzi achirara kupetro, or vice versa. Ari pafoni pake, vari pafoni pake, hamisi kutaudzana. Uri kuti ari kutaura nani. Pa 2 months apa, mumwe wako achatanga kurejesa musoro make kuti she is not married, God is not married. You begin to entertain others. A woman ari normal, ane musoro unodhonza, asina dhimoni rechihure, haagoni kupfekenurira mumwe munhu hembe dzake kana ari married, kunze kwekunge akatorejesa musoro make kuti I'm not married, even murume ari pamusha. Saka nawo chichaitika ndechekuti pakuentertainana kwavachaita, vachatanga kusenderana manutu, vachatanga kudiva, vachatanga vachiripinda muloji, zvinhu zvoitika, and then mozofunga mushi. Sorry, changa chandipinda. But already changa chakupinda chacho chakazopinda futi kumarriage. Your husband is already cheating, and your wife is already cheating. Pakuda kunotry kustop a relationship yanga musesetsa pa 2 months. Iko vakaenda manutu, kune mamessage vanonzi him. Saka uti wakududza kuti wakwira nemurume wako, saka uchada kutaura neni. Saka ini ndini peinikira yako yaunoti kana washaya munhu wekutaura naye unoya kwandiri, ndinozvilikisa zvimangekini ukarambwayo dai uri muamba yandidzikamira blackmail uyo wakuri kuti achiti akomana kuti achiti areurire kumumu wake kuti pane zvananga ndichiita ndakublackmail achakwanisa wakuchisesekedza manje 2 relationships iyi asingadi nemurume waanoda. One way or the other achabatwa nyaya dzatitsaka kuredzeka. Paipe patikanetsana ndopananga ndazodai no, ane zita richashata nderako, ndiwe une kumusha kuchatukwa kuti kunobva pfambi, nehama dzako dzichakudisona kuti watinyadzisa. But zvese izvi zviri kubva pai? Zviri kubva pafoundation yechoice yawakambomeka in the first place, the type of a person wakachoose to lead you. Haasi kungokuleader chete towards life in general, but achakuleader futi kunyange mumapako nemunzizi nemune zvinorema. Saka unogona kuzopedzisira munhu, okay, maybe kana uripo panapo wakamboroorwa kanti uri married right now, une kumwe kwawakambosvika iwewe nekuda kwemarriage kwanga usingafunga kuti uchasvika mulife yako pawanga uri musikana uchikura. Haunambobvira wakafunga kuti one day ungaende pang'anga ukati asaku imba yangu yaikupa, kana kuti ungasunge dhuku riya jena kana reredi uchienda kumuprofita wangu tsvuku kuti unopiwa mfuira kandi uende kuna vamwe ambuya amuchawa vanogadzira varume. You never thought of that, but wakaenda une timwe tunhu twawakadyisa munhu uchiedza kugadzirisa kuti imba inake, zvinhu zvawanga usina kubvira wakarota, waizvipindira salvation yako kubva uri musikana uchinzwa kuti handidi zvinhu zvisina basa, ndoda kunamata Mwari, imba yangu ichange ichitungamirirwa naMwari. I want a God fearing husband. Chimwe chichadati muzive chinhu wani, ndinogona kunge ndiri God fearing man, ndine tsika, ndine discipline, but ndine discipline kunani, ndine tsika kunani, to the community. Unoziva here kuti unogona kurorera musikana kuti anogona kuyanana nevanhu, anogona ane basa, anotya Mwari, anoenda kuchechi. But unoziva kuti kune vanhu vakangonaka vari vanhu but vasina kunakira kuva a wife. Kune varume vakanaka kuva murume akangozvifambira but kwete a husband. What are the things that you look at? So today ndichipedza this session ndoda kuti uite go back and revisit your marriage, come to your relationship. But what is it exactly that I'm looking for in this person? And am I going to get it?
handizoguma here futi ndakumaprofiti ndakuedza kuti ndigadzirise musha zvandakanga ndisina kumbobvira ndakafunga kuti ndichaita. Handizopedzisira ndahurewo here ini wacho something that I had told myself that I will never do this again. I want to tell you something, that the people that you surround yourself with may lead you into things that you never imagined that you will be there. That's why the word of God says in the New Testament that a bad company corrupts good character. No matter how good you are, if you take that good character and put it and entangle yourself together with somebody that's not character, it is inevitable that your character is going to be corrupted. There are people who know bad characters about their loved ones, but they choose to ignore because they want to be with that person. So make sure that you choose to turn a blind eye on certain things that you should be putting or raising red flags on. You ignore those things because you want to be with that person. I want to tell you something. Marriage is beyond sex. You want sex so much because you're not yet married. But we need move every day, every day. Character type you choose. You need to have that character. Okay. Unoda munane hunu wakanaka. Iwe unawe. Da iwe kana usina hunu wakanaka, even ukawana munane hunu wakanaka. Wako iwo wakaipa uchachinja wake wakanaka, uchaipa futi. Saka urukungotsvaka munhu kuda kuzokudistract afanani newe. Tine dzimwe hasha dzatanadzo dzatanga tisina. Dzimwe nekudzenguwa nekuda kwetype yatakasangana nayo. Wakatozoona kuti pano ndikasaita hasha imba ino haifambe. Wakutochinja magiya kiki wato munhu anopengawo get so chimisidzano chimudza hapana. Why? Because of the kind of a person that you have chosen. So the problem we don't even know ourselves. You ask someone, so what's your weakness? My weakness is trust betray. So I think that's my weakness. That's not your weakness, that's a strength. You don't even know yourself. You have got serious weaknesses that have brought you down many times, but you don't know them. You can't even mention them when you are asked. And when you don't even know yourself, you want another person. So I want you to know yourself first. The moment you know yourself, you will know the kind of a person you're supposed to be. If you're already with that person, if you know yourself, you will know how to treat that person. But because you don't even know yourself, how can you know the next person? The things that make you angry. Recently, I discovered something about myself. You know, there are times when I'm you know, but kubomba kwangu manje kunenge kwakawanda nechifundisi saka kunenge kuchingoti ndivapopota but ndakataka kuona no, I've got anger issues myself. I think I need to pray and deal with anger issues. Dzimwe nguva dzaunogona kuzhararadza munhu mushopu kana kukonfranta munhu murestaurant, you know, obviously unenge une a good reason for doing that, but I want you to think kuti zvimwe zvacho hazvisiri zvekuti iwewe wacho unenge une hasha. Nda ukasazviziva kuti unadzo dzichakudestroyera imba. Hatisi kuzoperera paimba chete, even business associates, people that matter to you. That character will destroy.
marriage wakudamo one is character rakadhakwa. That is character rakadhakwa. If you choose that, I know, right, I no longer want to get married. Yes, fine, you no longer want to get married, but you want to work. Which are when anger your foot, which I display up a medical boss, which are 5 of us. Which are not anger you, which I eat up church, which are not anger you, which I wherever you are, that character will manifest. Why? Because it's already part and parcel of your life. So ino kuna kupedzisira yako kudzingira vanhu vanokosha. So I want you to deal with yourself. Pray. Check right now. What is it exactly that has come into my life which is foreign, which had nothing to do with me from the day I started growing up. That's why love you. I think as I go close in the next 15 minutes, let me just mention it. Love you. When I was talking about love you, I was saying you're not going to date when you are still in school, or maybe people end up thinking that you're going to get married. Everyone believes that you're going to get married, but then something happens that separates you. It's either out, and then I go over my life yard. 10-15 years down the line, maybe then you meet either on Facebook banner or in life in general. You meet him down. Oh, they say, "Bo, I say, I got married, but it didn't work. It didn't work. We have got all. We sexual activities. The first place. What about you? Even I married. It did not work. Oh, no, but then you start dating and you think that the relationship will amount to marriage. Yes, it may, by the mercies of God. But in most situations, it won't. Because she was a virgin. She was innocent. She did not have a phone. She didn't have rentals and all that. So she didn't need money. So her wife now she's a mother of 2. Already name abuse on daily basis. So I don't need the man. So I was trying to 1 week down the line, I could be $100. And you're like, what? As the man could our life again, the man could our Abkareko, Hachakarana Mevan, Karanambia, the Vikarana of motion. Zero to Rumeva Kasaka now 15 years. I see where we're chatting and dancing in Mumwake to Kunequaka Erican Neko. Quesaquaka Erican Neko, quite pick a character, speak a character. Right now, I told you, I see the same girl, walker than another. I see the same man, walker than another. Kunequaka Erican, Quachua, Zao, Shingofamba Sakadar, Ushkanas. So I'm trying to chat to click a boss, but we would expect to love you. It's okay by a canary. Because we don't know Zivan. Was trying to go to you. Munoya, a change, a series of an actual little things. It will not work. They not love you. People transform with each and every day that passes. People transform. So what will happen to those who are married? Let me conclude those who are already in marriage, because those who are not, they are now thinking, should I leave this guy? Should I leave this woman? Okay, what needs to be done and all that. But to those who are married, they are like stuck right now. They're like, so also Bishop Muruti Toita said, I want you to marry each other every day. Marry each other every day. Mume wako paamuka nasi, asiri akarara nesu.
atokura kubaba atita age a bit. Saka you must always marry each other on daily basis. You must make a decision of loving your spouse on daily basis. Ukafunga kuti ndiye mumwecheteyo, uchaona kuti mukupera kwenguva muchatanga ku drift apart. Why? Because zvimwe zvacho zvakataura zvawaitaura zviri kumuchinja. Saka zviri kumuchinja iwo wacho hausi kuchinja. Uri kufungira kuti anofanira kuramba ari zvaanga ari 20 years ago. Yet a transformer, even body wise. Pamanga ane macaves asina macaves iwayo. Pamanga ane baby face wazara and all that. Kune kuchinja kunoitika pabody yemunhu kwaunofanira kutanga kugamuchira on daily basis. Vamwe vane matumbu, whether mukadzi whether murume, dumbu rarembera akambozvara, the body ikadeformeka, she's trying to come back and all that. You need to remarry your spouse on daily basis if you are going to lead a successful marriage. You must know that each and every day activity inotransforma moyo wako. Patsamwa akachema panyarara zoti paakupedza kunyarara kuchema pa asisiri wewe yangasata chema. Kuchema kwake kune zvakwakadzira. It's either in the positive or in the negative. Saka already atochinja. You need to be able to adapt to the other to the character of your person. The same thing with women. You need to check on your husband. They transform every day. Varume vaneka kakuchinjana, especially vaya vanoenda kumabawa, vanoenda kunana bhora and all that. Kune vanhu vari ikoko vanopota vachitaura nyaya dzemamarriage sekunge vanodziziva vasingazivi, kana kuti vanotaura zvinhu zvavasingazoita ivo. Vachikudza kuti ndidaidzwe nemukadzi, achidanzwa but dzingori nyaya dzeipapo. Wako murume akasazviziva anogona kuuya kuzoimplementa zvinhu izvozvo papo. Unogona kutanga kuona different types of mitemo. It's because of the people they associate with. You need also to be conscious of that. Unogona kunge uchidhira nevarume 6 pamurume 1. Big antara zvakati, Joe antara zvakati, George antara zvakati, Musa antara zvakati, Gladman antara zvakati. Pavanhu vese ivava zviri kuumba what your husband becomes. Saka unofanira kusenza nekugona kucheka kuti mumwe wako ndiye here achiri here kandi vava vamwe vanhu vawakudhira navo. So most of the times right now unogona kunge uine character yokutorana yeshamwari yemurume wako yaakaisa murume wako iwewe. Iwe murume unofanira kuzviziva kuti unofanira kunge uine inonzi stem. Muti unogona kupurumwa mabranches. We get advice from other people. We get education. Right now I'm teaching. You get educated and all that. But each and every man should have what they call a stem. Stem ndo body yemuti. Each and every branch unoya richibatira pa stem. Saka stem iyoyo ikatemwa watema muti. Hauna kupuruma. Saka unofanira kuti uine a certain character iri founded on Christ. Yekuti mume wako anofanira kunge achikuziva necharacter iyoyo kuti ndozvauri. Worega kuva munhu anochinja sewaivhi. You need to have a stem. Pakaita mabranches mamwe asiri kuti tinenge tichipuruna tichidii, but find a stem ino-identify who you are. You need an identity. Lastly, above all else, let me read that scripture. Let's go to Proverbs chapter 4. I think on Friday I will speak about this. Proverbs chapter 4 verse should be 23, right? Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Put away from thee a froward mouth,
and perverse lips put far from thee. Runs above all else, guard your heart with all diligence, for out of it springs out the issues of life. I want to tell you something. In that marriage, in that relationship, there is something that you must protect at all costs, which is your heart. It's not the duty of your husband. It's not the duty of your life or of your wife to guard your heart. Your heart is your responsibility because it is the center of your life. The moment you lose your heart, you have lost your life. You have lost yourself, and it will cost you everything for a lifetime. You miss that part, you miss life. So on Friday, I'll be back on this page, and I'll be talking about how to guard your heart with all diligence. Jeremiah ndokupatara chitichi moyo womunhu unonyengera ndiani angauzive. The heart of man is desperately wicked. Who can know it? So your heart is the center, the engine of life. So the moment you allow what happens to life to get through to your heart, you are doomed. Because that's where the issues of life are. So I want you to like, to comment, and to share this video so that others may also learn. If you have got questions, you may throw them here, or you may come to my inbox and lay your questions. If you want them to be addressed here, then Peten will take them down, and then Zuma discuss next week before we start talking about the heart. So what am I saying? I'm saying, if you also have got a contribution to make on the things that I've been talking about, the things that you think they need to be spoken about, I also welcome those views so that we can enhance our teaching and others may also benefit. May God richly bless you and have a best or a better marriage. To those who are not yet married, put these things into consideration. Share with others so that they may also benefit. And I know that your marriage is going to be better than ever. To the glory of God the Father. Bishop Musa out.